Magadi muri Zimbabwe. Tine mambo wenyu, mambo wenyika ino. Ndakatumirwa panyika panapa nemhepo. Kuti ndiise minongedzo ine nzira yekuti nyika ino irurame zvakanaka. Izvezvi ndongo yekuti mupepuke. Izvezvi ndongo yekuti mugarike, ndongo yekuti mudzokere kuna mwenyu. Ndikutaura neAfrica yose nekuti iyi ndonzira chivhitivhiti yakanzi. Muchaziva chokwadi, muchaziva manyepo. Nekuti kumarimwe zuro makatombopembera nyika yose muchiti nyika ino yanaka. Asi ndikuramba ndichidzokorora kuti vanhu pepukai ipapapa. Ndopane nzira yekuti mudzosere nyika kumashure vachiende mberi. Ndiri kuisa utongi ndichisa nzira. Yekudzosera nyika kuvaridzi vayo. Ngozi ya mai hatigone kuiripa nebhaibheri kana kuiripa nenhombo. Kana iripa neholy water. Inoda kubvunza amai vaita zvaunoda kuripwa. Zvikaripwa zvinyika yanaka. Hongu makati kuvhota ndizvozvo hatirambe. Kungava ana mungavhotere pavanhu vari papa angava Chamisa hafe akatonga nyika inoyi. Zvamuchose. Dambudziko ratinaro munyika muri kuti maita nhamo maita matambudziko chainaisa mvura chii? Chaita kuti goridhe riwanike chii? Ipapo ndopane mubvunzo muzhinji nekuti nyika ino yairimwa zvirimwa zvaigutisa nyika dzose dzitsvaga chikafu munyika muno. Goridhe raibva muno, saka iye akaunza varungu kuti vauye muno muchavapei for butter trading muchinjani yegoridhe ririsimo varidzi varoiramba nao. Nekuti iro goridhe rikaenda mabhanga ndonokwasafidha nyika ino nemari kuti vanhu vagone kurarama zvakanaka. Muridzi wekiya aripo. Ini ndindakapiwa zunde namambo neiyo mhepo kuti nditonge nyika inoi. Kana zvarema ndichakumbira nekuratidzira munyika kuti nzira iende mberi. Ndakataura kare kuti nyika inoi ine varidzi nemhepo. Ndikati baba achi ndichigadzisa nyika inoi igadzirike zvakanaka. Muridzi wekiya hanetse kuona paanoisa chigunhe pasefa inokinuka. Apa nyika makaisa zvigunhu zvakawanda sei aifa yakakinuka. Saka iyi yamakapa zita iyi kwete kwete kune mhepo yekunditi kwete hazvisirizvo. Vamwe mudzokera kumashure kunyadziriko kuti aiwa mazuva atsvangirai. Nyika yakambochinja mari dzikawanika. Matakadya kare haagone kunyaradza vana. Kumashure uku mhepo inanga ndiripo. Vaitogara pasi nyika yaoma navamugabe votonokumbira kuti nyika inake. Vaona mari vopaurongopiwa mari kugadzisa nyika. Saka izvizvi ndichada kuvapa goridhe riripiko riri pai kuti muchinjani. Saka manyepo ese ari pai hongu kupembera kuvanhu vazhinji nekuti havana zvekuita inhamo yapinda munyika. Tirikutenda botso tese senyika ngatiise musoro pamwe chete iyeso neZimbabwe. Tikumbire kuna Mwari kuti tipei varidzi venzira tidzose tiripe. Zviri kuda vakuru venyu vagare pasi. Zvino baba achi ndichigadzirisa ndoga nzira yacho ndiri kuuya nayo. Ichavaka nyika ino kuti igarisike zvakanaka. Nekuti ndakatora dzose mhondoro ndakadzosera mabvazuva. Ndakabva Bulawayo ndikanokumbira zvose. Saka yakwana nguva yekuti mashona nemandevele vasangana vabatane vatoke nchichimwe chete. Saka ndo mwaka kunakisa nyika iyi. Kwete kunakisa. Nevamwe mukati vaita mbiri kana mukurumbira ungatenderere. Aya mukurumbira chete kurira. Asi chapaduka hayo patiri kuenda apa. Moto wemashanga uchadzima nepatiri kuenda apa. Chokwadi chabuda pachena. Ndakati handigadze munhu 2023 kwete. Ndakati ndichagadze zviri ndaona nhamo ichiuya. Ndakati ndichakwira ndichaoma hamuna kuzviona here zviri kuitika.
Saka ndakanzi nababa ndichagadza nguva ino. Achakuregedza ishanduko pakati peropa kuti zvisvike zvakanaka. Hatisi kuda kunotaura achiite kutaura mahara. Saka baba chidzokedza nai pfungwa dzenyu dziende panzvimbo chikumbire minduri rinchauya. Baba akandipa zano riponeso reZimbabwe kuti igarisike zvakanaka. Saka ndichaanyaro munyika kuti vanhu vagute kuti goridhe riwanike. Izvezvi kuti muzati tiwana baba ndenzvimbo ndati goridhe riputike vanhu vawane maguta vazoti ndini asichaputike nguva diki diki kuti murirota mukurumbira nyika ino yose. Zvamakambopiwa madiamonds maita nzara angarabvepi akabva pasi. Saka ndopane nzira chete iyoyo yekuti nyika inorarame zvakanaka. Saka ngavauye. Asi mwaka wavo ndototi vanonoka nakugadzira ndoga zvanonzi nabandigadziri. Hanai nemhepo ndichigadzirisa. Apa makundikana hamusina zano zvino ndinaro chete. Nekuti nyika inopona zvichabudikira pachena. Afrika yapona yasununguru. Ndatenda ngatisanganei kumazuva atiri kuenda. Tadonosvika vereksheni. Tripusiya ina chaisha inacho. Vese havachapandukirana vachauya kunzira chaiyo. Kuperekedza mambo. Kunogara pachigaro. Kuklina nzira yamambo. Mambo achuya. Takaiwa ngatiendei tosangana pereksheni. Asi baba chinjesa ndongi. Ndatenda.